Pachipamwe, in this lesson toda kuita position vectors, but before we continue, kana malessons aya ari kukubatsirai, tokumbirawo kuti musubscribe kuitira kuti muzokwanisa kuona amwe malessons ari kuuya. So when we are discussing position vectors, of course tiri kucontinue from the lessons we did before. Saka we are going to be assuming as assumed knowledge zvatakadzidza in the lessons we did before, from lesson 20.0 to lesson 20.3. So what are position vectors? Chekutanga, when we are dealing with position vectors, we are interested in the Cartesian plane, kana kuti the XY plane. So what we do first is we put down a Cartesian plane. So this will be the Y axis. This will be the X axis like this. Then tadaro, what we want to do is tiri kuda kungoisa a point kana kuti a position like that. So taisa that point or that position, we already know from our Cartesian geometry that this point is going to be called X and Y. X tikuiwana inge iri panapa X and Y inge iri samwe apo like this. So we caught this point using the X value of the point and also the Y value of the point. What we are doing now pertaining to position vectors, chatikufanira kutanga kuziva ndechekuti point ino ishi, this point ndiyo yatiri kuti a position. Then that position manje, we should track it back to the origin. Saka inonzi origin ndepanapa apapa ndo panonzi origin. Kuti origin kuti that point the X value is going to be 0 and the Y value is going to be 0. So kuti tizive the position vector, kureva kuti the vector relative to this position, tinodraw a line which connects the position to the origin. This is going to be our line like this. Then of course we should specify the direction. Ngatiti yakatarisa in the northeast direction like that. This is vector A. Saka we have a position, but this position iri pa this two-dimensional XY Cartesian plane. Position yedu toda kuziva kuti iri papi relative to the origin. Saka tichangodraw a line richaconnecta that position back to the origin. When we go to our course reader, chapter 18, New General Mathematics, book 4, under position vectors, tirikuona a similar situation there. Then when we read a little further, zvirikunzi vector A is the displacement of P from O. Saka ino endo inenge chinzi O. Let us do this. Saka this position kana kuti point, let us say inonzi P. Then panapa pa origin ndo panonzi O. Saka the vector A iri kutiratidza the displacement of P from O. Kureva kuti we have to find the relative position of P from the origin. Since the displacement gives the position of P relative to the origin, A is called the position vector of P. So that is what it is like. Saka, maybe let me just do a rephrase kuitira kuti munyatsokurangarira. Zvaitika pano ndezvekuti we have a Cartesian plane like this. We have a position which is called P. Tine panapa panonzi pa origin. We draw a line which connects the 2 points. It is a vector. It is called A. Saka this vector A
do rinonzi the position vector. It is telling us the position of P relative to the origin. It is telling us the displacement of P relative to the origin. So kana paine ma-students ari kuita physical science, physics, or even combined science, physics section, the word displacement should ring a bell. Kuti displacement zvinomborevei, uye displacement yakasiyana papi nedistance, etc. But we are not here to discuss that. What we have to discuss next is vector A, tinge tichiti it's equal to OP, like that. And it being equal to OP, it is equal to XY, like this. Saka iyi ndo formatting yeposition vector. Ma-position vectors ese atichaita anenge achitanga na-O opedzisira neposition, OP. And the reason why tati it's XY inhau yekuti tiri kubva pa-origin tichienda pa-position. Saka chero tikati panapa XY tikaisubtracta using matrix arithmetic with 0, 0, we still are going to get XY. So that is going to be the position vector. But before we go anywhere now, let us now look at the practical kana kuti in exam application of what we are just learning. Position vectors can be used to find displacement between points. So let us look at this situation. Pese patotaura pamusoro pema-displacement vectors, we should have an idea of the Cartesian mumusoro medu. Sometimes haiwi ine Cartesian, asi isu ndisu tofanirwa kuva nethat idea. Saka we have our O panapa. Ngatiti we have two positions. Tine position inonzi P irapo. Tine position inonzi Q iri panapa. Tiri kuti P position yacho it's x1, y1 and Q it's x2, y2. Like that. Then toda kuziva the position of P relative to the origin. Saka tinoisa this line like this. Arrow yedu inofanirwa kungotarisa kunoku kuitira kuti ive OP. Remember takadzidzisa ukoshwa hweorder kuti PO nekuti OP zvakatosiyana. Then toda kuconnecta P na Q, arrow yedu yakadai so, like that. Saka panapa we now have this, and taconnecta O na Q, then arrow yedu inenge yakadai so. So zviri kuitika pano manje ndezvekuti tiri kuda kutsvaga PQ. We want to know kuti PQ iri equal to chi. But there is a statement yatakanyora in our earlier lessons kuma vectors. We wrote a statement yekuti following vectors. Takati following vectors give the opposing vector. And I'm going to explain in a moment kuti ndiri kurevei. Zvandiri kureva ndezvekuti tikada kuziva the sum of vectors, tinotsvaga mavectors ari kuteverana. Mavectors ari kuteverana anenge ari equal to vector iri kuoposa the general direction yemavectors. Saka mukatarisa panapa muchaona kuti china OP, mazviona. Saka tikati OP hand totati plus, then OP ari kuteverana na PQ, totati PQ. This is going to be equal to, panapa manje tiri kuzviona here kuti OQ iri kuoposa the general flow kana the general direction. Saka OP inoteverana na PQ iri equal to OQ iri kuoposa direction. Handiti tadaro izvi zvakureva kuti PQ tichishandisa hedu metsi dzamazuva ese is equal to OQ.
subtracting OP. And this is a very important relationship ichange ichishandiswa as a given. Relationship iyi inoti kudini? Regai ndoinyora ndakaisa mubox. Tikati AB like this. This is a vector AB. It is equal to, tichishandisa maposition vectors, inenge iri equal to the letter yekupedzisira totanga na O, saka toti OB minus letter yekutanga OA. This is important. Put it in your head. Very, very important. Ndozvashanda panapa PQ, saka inenge iri equal to OQ subtracting OP. Kuti OQ nekuti OP kuri kutiratidza the position vector. So this is a very important relationship, hama dzangu. Very, very important. Very important. I cannot stress it enough kukosha kwazvakaita. AB is equal to OB minus OA in that particular order. Now tikada kukontinue this statement. Statement iro ukakombeya nelast lesson takazviita, but tinaongotsanangura kuti tiri kushandisa maposition vectors. Saka what is the value of OQ? Saka remember OQ inenge iri equal to chi? It's x2 y2. Tonyora in matrix form like this. Subtracting ko OP iri equal to chi? Tinongonyora ma coordinates a P, but takamaisa in matrix form kureva kuti x1 y1 like that. This is equal to x2 minus x1 and y2 minus y1 like that. Saka tadai so much tinenge tatorova zvisingaite. Tichiri panapa, what about kuziva the magnitude of PQ? Saka the magnitude of PQ is going to be equal to, before we go anywhere, I want to remind you kuti takati the magnitude of a vector A is equal to the square root of x squared plus y squared. Saka panapa it's the same method, Pythagoras, but inoapplywa in a slightly different way. The magnitude of PQ cannot the modulus of PQ is equal to, tinoisa bracket toti x2 minus x1 squared plus y2 minus y1 squared like that. Saka zvakafanana in form with this, but panapa tango subtract ma x values tikama square plus ma y values tobva tama square. So the above results hold for any two general points which are P and also Q. Chiri ipapo bazalwane, let us do an example, a question, a practice question, kuti tione kuti metsi dzidzofamba sei. So bear with me. This is our practice question which we want to do. Kune vanga vasati vasubscribe uye kune vakasubscribe, kana muchida kuwana a reminder of my lessons aya pese patinouploada kuti mukwanise kuriona, munoenda pana subscribe mopresa, then motsvaga pakanzi all mopresa futi kuitira kuti muwane a reminder whenever we upload a video. We want to finish the SIMSEC syllabus, saka we are going to be uploading videos for every topic in the SIMSEC syllabus. Thank you. Question yedu iyo, there is practically no need kuisa kuirepresenta on a Cartesian plane. Zvandikureva ndezvekuti hatitofanirwe uye hatikurudzirwe, at least from me, kuti tidrowe a Cartesian plane. But I'm going to use both methods kuti muone kuti tikadrowa Cartesian plane zvobuda sei, asi tinogona kungozviita tisina Cartesian plane yataita. So addressing this question, tichaita two methods. Method 1. Saka method 1 ndo yandokurudzira. Taudzwa kuti if P and Q are points 3, 7 and 11, 13 respectively, find PQ and the magnitude of PQ.
Saka taudzwa kuti P is a point and the point is what? 3, 7. Saka kuti respectively zvongoreva kuti in the order it is written. Saka P ndo yatanga kunyorwa kureva kuti ndiyo inenge iri 3, 7, then Q ndo yazotevera kureva kuti ndo inenge iri 11, 13. Tanzi titsvage PQ. Saka zvatongoita panapa tinouya toti PQ is equal to, tonyora O yedu panapa, then yapesera kunyorwa, saka it's OQ minus O panapa yatanga kunyorwa, which is P. Saka PQ iri equal to OQ minus OP. This is equal to OQ ndiani? Toenda pana Q panapa. Tichangotora the coordinate of Q, which is 11, 13, asi tinoinyora in matrix form like this, minus OP ndiani? The coordinate of P in matrix form 3, 7, like that. So we know that this is equal to correspondency 11 minus 3 pasasi 13 minus 7. What is this going to be equal to? So when we do our subtraction, 11 minus 3 is equal to 8, and 13 minus 7 is 6. Like this. This is going to be our answer. But if you think you need help from the Cartesian plane, which is not what I encourage, I repeat, I encourage kuti mungozvibata in this way. Munogona kutoidraw a Cartesian plane yacho like this. Then we have 2 points. Saka tina P kwanzi ndi 3, saka 3 anogona kuva samwe panapa, togona toinyora 3 apo, then Q anenge ari 7. So it's 3, 7. This is the point P. Then Q kwanzi ndi 11, so 11 anenge ari samwe kunoku. 11, 13, saka 13 anenge ari kumusoro kunoku. Saka 11, 13 ari samwe apo, ndiani? Ndi Q. Question yedu yati titsvage PQ kureva kuti we should connect P na Q like this. Wataisa arrow inoratidza kuti ndi PQ. Then tadaro, we need to know the position vector of P. Saka tinodraw a line from the origin like this. OP, we know kuti P ma coordinates acho ndiani? Ndi 3, 7, and for Q ma coordinates acho ndiani? Ndi 11, 13. Like this. Then the position vector of Q inenge iri OQ, kureva kuti kubva panapa todai so, like that. Then kana takuda kusolva, we know kuti following vectors. Saka rakaningozvinyora just as a reminder, you are not, amusungirwi kuzvinyora in exam. Following vectors are equal to chi? Are equal to opposing. Saka the sum of, let us write it like this in mathematical notation. What we are saying panapa tiri kuti the sum of following vectors, the sum of following vectors is equal to opposing vectors. Saka kasimbo katanyora aka muchakadzidza ku advanced level or tertiary level mathematics kanongoreva kuti summation of, karongoreva the sum zvatinowana after taedda. Saka ndanyora in this color because hamusungirwi kuzvinyora, zvinhu zvamufanirwa kuziva. Kana takuda kuzviapply on that diagram, tinoona kuti panapa ndi O handi. Tinoona kuti OP iri kuteverana na PQ zvofanirwa kuva equal to OQ iri in the opposite direction. Saka PQ inofanirwa kuva equal to OQ subtracting OP. Zvatanyora panapa zvafanana nezvatanyora apa, kureva kuti tikasolva we should get to the same solution. But tiri papo manje taona isusu matakuda kuita the B part. Taona isusu kuti PQ and
iri equal to 86. Saka kana takuda the modulus of PQ, the size of PQ, magnitude, this is equal to pesa our square root. Then tobva tangoti 8 squared plus 6 squared. I know kuti patadzidza izvi patazviintroducer tati inenge iri x2 minus x1 squared plus y2 minus y1 squared. But zvana x1 minus x2 kana kuti x2 minus x1 y2 minus y1 tatozviita patatsvaga pq yacho. Saka kana tatowana pq as a number, chatongosara ndechekuti titore the values 8 na 6 tozviisa muno totsvaga magnitude nenzira yataingodzidzisa from the onset. So the magnitude of PQ will be equal to what? What is going to be 8 squared? 8 squared is 64 plus 6 squared is 36. Tikaedda 64 plus 36 tinowana 100. So if the square root of 100, kureva kuti the size is going to be 10. Tikadai so tinenge tapedza. So this is the practice question. Fortunately or unfortunately, it's going to be the only practice question we have. Chandakuda kuita panapa kukupai a practice exercise, assignment, homework, take homework. You can call it anything you want. Then from this exercise you should practice kuti muone kuti maconcepts aya mamabata here. This is the exercise I want you to do. Exercise 18b, New General Mathematics 4 chapter 18, page 153. Load out meter number 1, mosoita number 3, A, B na F, mopesira number 10. So in our next lesson, teacher explore properties of shapes. Charatidza the relationship between ma common shapes atoziva nema vectors. Saka this section yatoda kuita, it is going to be very material to our examination, because vanhu paipai pavanoti mavectors anogosha chinenge chichinyanyo kurebwa in nhau dzatichaita in our next lesson. Take care and thank you.